Are you trying to say Maggie? Yeah. Sis Maggie. Mama. Can I do some serious stuff here? My name is Prophetic Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see, what I hear, and I report the deepest mysteries and oracles of God. South Africa. South Africa? Yeah. What is the same command? And the Farah. Announce Moffat in there. And Genie, bro. Come here, Moffat. Can I just talk to some people here? Can I talk to some people here? Moffat, look at me. Are you shocked, Moffat? Very shocked. You're shocked. Are you shocked? Yes, prophet. Yeah, I'm a prophet of God. Can I do some serious stuff here? I love the face. Skadere goton. Ko muri chicha. Chimira ipatuse mama. Origin nambani ngiboko. Last born. Last born. Yes. Wakambonzikona kwamasarurere. Tizu. Bro. Yes, you shocked. I will shock you more. Prophet. Now, Uzumba. Do you know anyone in Uzumba? Mrewa. Do you know anyone in Mrewa? Yeah, Tizu. Mama. Magadi, mama. Look at me, mama. Nasi suara kuti nyaya dzenyu dzinake. Kumuchinjike kunani, mama? Can I do some serious stuff here? Ndoda kuti muswedera pambicha. Swedera pamsavhare kamera. Papo. Imborovera Jehovah maoko. Semenza maoko uriko iti mngari. Vorai. Mafaus. Open wangu. Iti mngari. Vorai. Mafaus. Open wangu. Afrika. Can I demonstrate the prophetic martial arts par excellence? If you want to know the definition of prophecy, watch and observe me prophesying. I define the prophetic. Now listen to me, mama. Ndoda kuti Mwari achengetedze vana venyu vese. Nokuti urombe ndo uripo. Asi mimi pane moyo wangu kuti munoshorwa imi. Nokuti ndakakutarisa kudai pane voice iri kuti kuwavingeko kuchechi kunoko. Ndikati aiwa musiye iti mubatsire kani. Zvikanzi ari kutsvakeko pano. Nokuti kune vanhu vari kugarai matare. But vanhu avari kuti imi munovhaira. Indikati kocha anovhaira nacho chii. Zvikanzi ane mari ndikati ana maru. Zvikanzi ane mabusiness ndikati anoshanda mbo. Monogara kupi mama? Monogara kupi? I court. Asibasa mnoshanda? Ndoshanda South Africa. Ndoshanda Mumba. I court. Okay. I love this. I love his face. Kakushokekana kana ndide kutambira pauri manje. Can I shock him more? Yes, prophet. Now, who is in Dubai? This is. Are you trying to say Maggie? Yeah. Sis Maggie. Mama. I love it. Yo. Now listen to me now, young man. Taura chuno one chondo tumngana kuitira chuno vachaitika ipo pana. Ndoda mari prophet. You have it. Ndoda mari prophet. You have it. Zatoitika. Amen, prophet. From today onwards, I receive. I prophesy that you shall have a lot of money. I receive. You shall buy properties in South Africa. I receive. In Port Elizabeth, to be specific. I receive. And also in Pretoria. I receive. Thus says the Lord.
Vangani vanoda kuti nyaya dzavo dzinake zuva ranhasi. Vangani vanoda kuti mafiles avhurwe zuva ranhasi. Now listen to me, mama. Imimi vanhu vari kuti mune mushonga. Now $1 million question. Do you have mune mushonga here? Andina baba. Are you sure? Ndoda kuti imi mega mutauri. Nditaure nini? Paruzhinji rwese. All right, ndakanitaure. Taura here. Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura. Ndotaura mai. Inini ndotaura. Inini ndotaura. Ndakakupa maoko aya ugobata basa rangu. Ndakakupa makumbo aya ugofambira shoko rangu. Ndinizve ndakakupa maziso aya ugoona chakanaka nechakaipa. Ndotaura. Ndotaura mai. I love it. I love it. Now listen to me, mama. Taura here. Ndoda kuti ndikuchenesa ipa upenyu hwenyu. Maita ini prophet. Asi ndoda kutanga ndakubvunzai mubvunzo. Bvunza ini baba. Ndoda kuti mundidaire ari ma one word answer. Imi makaita varume vangani paupenyu? Ndakaita vatatu. Vatatu. Pavarume vatatu vese vamakaita. Ndikati nongedzerai mumwe one pane mupenyu here aripo. Vese vakashaya. Vese vakashayika. Wongo. Chechi inoda nyaya. Iyi chechi inoda nyaya. Iyi chechi inoda zvinhu. Ona tinzeve twavhurwa so. Now, imimi mama hamuna mushonga waminawo. Wongo. Mazvinzwa? Aiwa ndozviziva. Asi ndoda kuti imi Mwari akubatsirei. Ndizvozvo baba. Nokuti panongoitika mhepo inoteerana nemi. Ndizvozvo. Ndinoda kuti mulebhurwe kunge imi ndii munouraya varume. Ndizvozvo. Asi izvo zvisiri izvo. Saka ndakuchenesai. Young man. Yes, prophet. Enda unoita mari. Maita basa, prophet. You'll never lack again in your life. I receive. Wangogara uchidzungaira. I receive. But vane voice rati Moffat. I receive, prophet. Moffat. I believe. Zvako prophet. zvabhadhara. I receive. Nezita raJesu. Thank you, prophet. Endai muno. Mati mama. Handizive dzinza rangu. Amuzive dzinza. Hanzi handizive dzinza. Mai vaka. Mune matopedza mukangoti hamuzive dzinza ndokuudzai ini. Handiwanzoda nhoroondo. Tamanidzai maoko toni. Okay, manzwa nekunyeperwa. Kwese kwamunofamba mukatamanidza maoko so. Munonzi maoko ako ane mhaka. Ndizvozvo. Yekudzinza kwababa wako. Vanenge vachikunyepera. Now listen. Ndoda ndikugadzirisire so. Handiti muri pano. Wongo baba. Twavavhura maziso era. Vhurai maziso ndione. Ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophetic, the Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday, 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Spiritual Spectacles Night, pa Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophetic vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka.